Teerera dare tipe nyaya yako. Ndiri kuda mhuri yangu kubva kuna tezvara. Kumbera maoko. Kuda mhuri yangu kubva kuna tezvara. Wauya nani nhasi? Waona? Yes? Taurisa kana wewe. Mwana watete, mwana watete. All right. Mukadzi wako, mukadzi wako ngauya. Adzimai uyu ngauye kuno. Right. Taurisa nyaya yako. Eh, nyaya yenyu yakasarira pakuti tiri kuda hama dzenyu. Atete ndi ndimi hama yemurume. Eh, tinoda kuti mutibatsire panyaya yasekuru venyu kuzivawo pamunozivawo. Eh, vakauya mwedzi wakapera ndokauya zvinotora vanzi vanozotoda hama yako ndokuti tikupe mukadzi wako saka ndobva ndavaperekedza ndobva taenda kwanatezvara ndobva taenda kwanatezvara ndobva vataura nyaya yekwasabhuku vataura nyaya yekwasabhuku eh, ndobva vakataura kuti aiwa mukadzi wenyu ari ari kubasa saka tichasara tichironga kuti vozoita sei vozouya vozouya vozotorwa nemurume wavo saka ini nogara kwandei ndakaita ndangoti ayo pamwe vakatoita seiwo zvavo nyaya yakapera kwaive kuti vambotora mudzimai amboenda kuchengetwa kumusha kwaatezvara zvanga zvakamira sei venge varwara anga arwara ndiani ndobva machiona manje kuti mimwe makatarisa ndinomutarisa ndiko kurwara kuye kwamboita kuti kusumudze mhuri ichienda kunowana painochengetwa kwakodzera here kuti nhasi munhu agone kuchengeta mhuri yake asi anga achimbokundika neurwere maonero atinoita sekurwara kwavaita tikuona kuti zvabeta zvekuti mhuri yavo vanokwanisa kuichengeta aiwa vanochengeta ndo maonero aminawo eh, ndo maonero wangu Ndakuda mhuri yangu. Tengo dambudziko ripo kuti ndizosvika pakuti atora hama yake ndaifungidzwa kuti ashaina afunga kuti anonzi abhoni nokuti abhoni iwawo ndakatomboita dambudziko rokufamba nawo kana kuti munini wake anonzi Deni zvino vanhu ivavo haasi kukwanisa kuuya navo Dambudziko nderei mukwasha akuda mhuri yake. Eh, ndo vanoziva maitiro mararamiro aita mukwasha wangu nemukadzi wake Muchanai wamudare. Tasvika. Ataura mhuri yake. Mhuri yake ndingamubvunza. Ese vakaedza kuti nyaya. Mhuri yake ndingamubvunza. Makamba. Saka nhasi mhuri yake iri. Eh, vanoenda zviri kwavanhu mhuri yake inoenda. Manzwa manzwa ansai kuwa. Amai. Muri kuzvinzwa here zvitaura baba? Hanzi nhasi kumba kwenyu ndizvozvo here? Chikonzero. Taurisai. Chiuya mugara. Tsanangurai tsanangurai chimutadzisa kuti mudzokere kumba. Chekutanga chinonditaridza kuti ndidzokere kumba. Inini Taurisai amai. ndakakubva ndine nhumbu yemwana. Kana mwana wacho anomuramba. Ndakazosununguka mwana iyeye wakauya kumba kwedu achindida mhuri yangu. Ndakadzokera. Ndadzokera tagara waindibvunza kuti mwana mwana wakamuwana kupi. Rimwe dambudziko. Mwana wangani musati maenda kumba? Manzwa vachitaura kuti mwana wangani. Murume wangu aitaura kuti mwana wangani papo. Vanongotaura kuti ndine two but mumwe wacho kana kana pandikamusununguka kana makorokoto kana hama dzavo chaidzo kana akandiita makorokoto aitoteerera mashoko ekunzi mwana uyo haasi wangu. Asi paairwara airwara nei? Vanorasika pfungwa. Vanoita sei? Varare vanorara vakagara. Vachiti Wakangogara hautauri. Manongo yakadii muri kuvabereki venyama? Eh? Ibvai apa chena. Ine mugara vasina. Ava rava vapedza. Sebereko. Mukwasha kwa musha uchiona mhuri yako. Wakwamambo wachiura mhuri yako. Achezva vati mhuri yako daita sei? Vakupa. Yanyaya yako nemudzimai wako kuti mupedzerane. Chokwadi. Vasurira handiti chokwadi ndozvaipakuba ndakarwara handiti ndofunga ndarwara inini ndaka ndaive munhu mushanda handiti padzimene ndati a ndogona kufa ndikunzwa ndanditi murungu ndinomuti aimba samushanda ndionaka ndakutesa chi mhuri yangu ndikunzwa vari vana ndati a ndogona kungofa ndikatotesi kuti akutorambe basa pamberi murungu handiti ndandorambe kufa chi taze Mwana pa mari ndatanga kuti tenderedza zvokwadi handika shuwa ndotanga mberi kwani zvisimisa ndisuisa ndakuti 10 kg yembanje handika tikagoridhe tikandichiita petrol diesel handika negrocery ndinzwa handika mari iyoyo yakarana unonzwa Andakunzwa. Andakunzwa. Mati makaita sei mapuwa 1000. Ndakapuwa 1000. 1000 here. Makaita sei? Kutendereza netakisho. Kutendereza. Makaita sei? Negrosari racho ndobata zvaro Negoridhe. Mune mushando mukati Kutaurwa nemurume wenyu ndizvozvo here? Vanga vasina takishop, yanga isina zvinhu netakishop, saka zviri kupi? Kwidzai izwi vanhu vakunzwe. Zvakaitika tatine takishop wachirwara kudaro, hama dzavo dzakazoona nasekuru vavo, hanzvadzi dzanamai vavo. Taurisa kamwe. Hanzvadzi dzanamai. Ukuzvinzwawo. Hanzvadzi dzanamai vavo dzakazovaona wachirwara. Vasvika kudaro, nasekuru vakagara pasi nesu tiri two, vachida kuona kuti dambudziko munhu ari kurwara nei. Murume wangu akataura kuti handisi kurwara, mukadzi wangu ari kundidyira mari yangu, ndozvikundipa kuti ndirasike chipfungwa. Ndakanzi nana sekuru, dzorera mari kuchi kumurume wako. Mari yanga iripo, ndandine cash, ndandine 490. Ndakaverenga, ndakawapa. Ndavapa kudaro, ndo mazuva aindibatira zvinokuwadza. Ndakabva ndanzi, mimi chimbosudurukai. Ndobva ndaenda kumba kwedu. Wakasara vari patakishop ivo nemwana wavo. Mari ndanga ndavasiyira. Ndakamboenda kumba kwedu, wabva wazouya vachiti wachiti ezvinezvi ndenge ndaanani nichiwaona. Ndaitoona kunge vaanani, but pandikasvika, ndakasvika mutakishop mama nezvinhu zvishoma nehembe dzanga dzirimo dzasina kubvira dzatengeswa. Patambogara gara, pataona dambudziko reri richiramba richienderera, pandasiya futi, bva ndaenda kumba kwedu. Mamutaura kuti harare mumunhu anga akakutarisa here, anga achitei? Vanenge vakagara. Vachitei? Kungogara chete. Vanenge vane zvinokuwadzira. Zvinokuwadzira vachitei? Uye mese munogona kupinda mumagumbeze murara panguva unopatika iwewe, kana kuti wabiwa nehope, unogona kuona wakagara kana kuwaona asimo, dhoo rakashama. Two times ndo dzawakandibatira zvakare. Mumwe wakandibatira foshoro, asi ana asekuru vacho vanga varipo. Ndakatoashedza, ndakati yaimuona, wakabvunza kuti ko foshoro ndeyei, wakati a pane vanhu vanga vachida kundigwisa, ndo vanhu vandabatira foshoro. Mutambari anwawo? Waimboma asi mazuva anongorasika njiri. Yeah. But baba venyu kavati kuwasha mhuri yavo ndakupa, munoti kuti baba venyu vari kuzouya kumurume? Vanodaro zvavo, but inini Taurisai amai. Vanodaro zvavo, but ini upenyu hwandorarama nababa vavo. Nhambwe makambonoona kuti zvachinja? Nhambwe pese apa, pese apa kapa munonge makambopinda mumba muno, modzokera sezvarehwa naachana ivavo, madzokera. Munoona kuti zvinoita here? Mouya kuno kwedu kuno kwamambo kuno. Alright. Ambuya. Tima ambuya. Zulu. Zulu. Anzi naambuya handichakwanisa kudzoka. Zvakaoma. Chere varume vacho vari kuzvinzwa. Kutaura kunyeba nechokwadi chibva mupfungwa ndega ndogara kwandakaita ndichiswedera kwandakaita ndichiuya andira ndichirwara ndakazama vabereki zvakatengesa mbudzi mbiri mbiri izvozvo kusvika mwari kusvika ndati ah ndimbozorora ndoni mutaro wangu wakaita atezvara andika eh, ndakudzorora atezvara vangu zvisinei ini handi kurambi ende kunowanikwa mari kurwara kunowanikwa vabereki handitika handimanikidzi munhu achinyebera handitika handitika nokuti mwari famba nemunhu zvakanaka upenyu hwakanaka ende handisi zvandakataura Mazino zvataurwa hanzi handichauya handichada ini. Eh, ari kutsinhira zvake ari kutsinhira tsinhira rechibhendi muno mwati tinoda ati chiboo atenderera tembo mamunzwa eh, tinoda anzwisise mashoko nokuti unomudari anozobuda achinzonyangara mukadzi uyu achi andakudzisa takati mudzimai ati handichakwanisa kudzoka ini otherwise atoti handichada handizvozvo ndozvakutaura here musana ndozvakutaura ati handichakuda ina handirambe munhu saka mukebheni makashamwira ndasikutakarara andakakutura fucho ndivhara ndaitwa munhu shosho zukuru handikungoti uchada kuona zvimwe zvatikora zvatonga muno ndofunga watoona ke pane zvawaona ndazviona zvangu Inini zvandava kutaura shamwari ndezvekuti chimbosiya mukadzi ako kuramba kwachengetera handiti pari zvino kana wazoona mumwe mukana futi unonyengetedza mukadzi wako pari zvino mudzimai kuti chimbomira baba taura yenyama pamusoro ini ndina tete vemusikana pawakanetsana nomurume ndakashedzwa nahanzvadzi Pataenda kumhondoro kumba kwomusikana ndakasvika ikoko murume uyo akandituka zvokuti ndakachema anga asati anhingiri akurwara asati akurwara akandituka akasvika papoindi yekuchema tete adzo aiwa kwasha Inini kana ndichiona zvandiwaona ndaona. Kana musakuonawo ndiniwo. Hamuna kuona ne? Ndaona. Ndaona. Alright. Inini ndinokupa mwedzi mitatu. Wanzwa mwanangu, wanzwa mukwasha. Ozodzoka mudare muno. Kuita mukadzi wako futi. Pari zoti musiya ari kupi? Ari kuomboko. Ari kwaachana iwe handiti? Wazvinzwisa? Handakurambanisai. Ezvino handakurambanisai. Ndati imi eh? Bati? Foni. Akabva ndamira zvakanaka nenyaya yefoni. Ndakagwinuma kuti vangena kufoni. Amai foni. Ndatochiwana. Wakarasa foni. Wakarasa zvapi? Wakaita zvongoda kutamba nechiro hatisi kuita fani zvakuita zvitarisa vana vapa decision yamapa ndiyoyo inoteerera iwewe Foni yaita sei? Foni yawakarasa vachirwara. Zvakafanana nemari Iwewe yawakarasa. teerera inini. Ndachibvunza nyaya yefoni. Ndati foni yakaita sei? Wakarasa. Foni yakarasika. Alright. Line rako tikuziva tara. Oh, eh, teerera. Line rako kuziva namba yako. Eh? 7188. Namba yako unoiziva? Taura namba dzako dzefoni. Namba dzefoni. Iro rakudhara chimbotiudza rakudhara racho. Namba yako. Namba yarakudhara. Anhamba yavo inoti kudiko? Ndikutokutsigira ka iwe kuti ndikupe laini rako. Handisina nhamba yacho handichaziva kumana. Unodzoka sei? 71 ndofunga ndakaenda kuningira ndakafunika ndakazitova dzitova ndakaenda kuna ambuya wawa Kadhi racho unaro? Vafoni vanawo zve. Foni vanayo. Tikubatsirai pa 3 months itetora foni yenyu nelaini muwane. Ani mazvinzwisa? Mazvinzwa shamani? Chimbogara uri kumba kwako musiyana. Anogara kumbomana. Mondo. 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 Anogara nani? Kumusha wavedu kwaMurewa. Vanogara kwaMurewa. Anogara kwaMurewa. Ini mundione. Vanogara pachikwaka. Pani? Pachikwaka. Apa. Eh, pachikwaka. Pachikwaka kai. Para chisumuka anozoka after 3 months. Tichasara tichitana mudzimai yake kuti amutore. Ndizvozvo. Mazvinzwa. Tazvinzwa. Eh. Iwe muzukuru usarida kutonga imwe nyaya gara. Iwe. Vamwe budai.